Mutungamiri wenyika yeZambia anonzi akaenda Hichilema aiwa ochizonzi mastyles ake leadership aiwa aunyatsokuonekwa kunzi uyu ndiye mutungamiri chai. Vamwe vanonzwa mashoko aitaura aiwa achiadresa virtually, vanhu vakataura mashoko achiti aiwa kunyange nevoice rake undorinzwa kuti panapa pari kutaura president kwete zvatinosangana nazvo. Sana mina mashoko abuda itoka pana vanobva subscribe like turn on the bell icon. TV on the news okusanonyora vachiti the 44th SADC Summit of Heads of State and Government kicks off in Harare. Zambian President Hakainde Hichilema is boycotted the SADC Summit. The latest evidence of Zimbabwe's fraught relations with the northern neighbor. He is represented by Foreign Minister Mulambo Haimbe. Yesterday, President Hichilema chaired a meeting with the SADC organ track on politics, defense and security cooperation via video link. Opting not to pitch up in Harare. Ndopatiri kuona kuti aiwa Hakainde Hichilema akanyatsokuratidza kuti haasitombodi zvinangana nebasa rese. Akanyatsokuona kuti handingamboendi ndikacelebrata nevanhu vari illegitimate. Zvinoratidza kuti aiwa ndazvidzikisira uye panapa ndanyatsokuratidza kuti inini ndiri mutungamiriwo asiri illegitimate. Ndoda kuti vanhu vari illegitimate vane vachinogadzana pachavo. Mashoko ari kutaurwa nevanhu pasocial media tichiona kuti aiwa vanhu vakapraiza Hakainde Hichilema aiwa nekunamba kwakaita this 44th SADC Summit. Ndoziva mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndoda kuti aiwa kunyangwe nevanhu vaimuona achiadresa nyangwe mamwe mapresidents chokwadi vanochiziva vanongoratidzawo kana kungoita courage dzekuda kungoita as if vari kuteka zvinhu normal or they are mature persons, but chokwadi vanochiziva kuti apa zvatiri kuitaka tiri kuviolata apa. Ina comment section medu mudze mafungiro enyu, musangana kusubscribe or like chino turn on the bell icon.